Ndaitwa Mavis Mtetwa, ndogara kuChecheche, kunonzi kwaMachona, ndokumusha kwangu. Chapa ndisvike kunoku ndakasangana nevamwe mother vangu vane shamwari yavo yaenda munhu webasa kune mudziya gokwe. Saka ndakabva ndaudza mama ndabasa ndikuita sei basa ndiri kurida mama ivo vanditora vobva vaita sei vobva vaenda neni kunembudziya. Saka tasvika nembudziya ikoko vanga vane chii vanga vane imwe shamwari yavaida munhu webasa. Shamwari yacho yabva sei yakabva yazondiziva kuti ah uyu mwana ndikuita sei mwana ndiri kumuziva. Hauzivi musikana muda pafacebook muda paZBC usvika baba namai vakandivakira imba unogara wega. Wakazobatsirwa sei padambudziko rako riya riya mwana wangu. Ndini mama dambudziko ranga rara sei harina kupera dambudziko rangu. Vobva vati saka tokubatsira sei ndati imi mama muri kufunga zvipi zvikanzi ah vakangodzungudza musoro kuti ii zvakaoma ndati ah, mama muri kufungei vakati ah orit ndichaita sei ndichadzoka gare papo ndiri kudzoka ndichikutora sa mama yavo vakati vaenda kuenda ndokwavaenda havana bvira vadzoka ndizamotira namba dzavo dziya dziya dziti hadzichaiti nditi mama yavo vakandisiirei handisi kuziva chavakandisiira mama ivavo asi nofunga kufunga kwangu ndakati anofunga mama vakachai vakatosvika dambudziko rangu ndini ndadambudziko randinaro vabereki vangu vese variko handisi nherera but vabereki vangu ndasei vanokushungurudza kushungurudza vanondiita vabereki vangu ni 2018 vabereki venyu vakangondivakira musha ngopuwa musha tigara wega ndibvunza vabereki kuti vabereki vondivakira musha ndikamutadzirei handina murume handina mwana muti tigara wega sei zvashamwari hatigare newe maningi maningi mama zvazigara pako wega ndati zvakanaka idini haisi problem ndakabva ndagara pamusha wangu wega pamba paya ndagara pamusha uya uya 2019 ndoda nemurume wangu Murume chapa ndimuziva wanga nechii wanga ane hama yake iri kumusha kwedu ndokwatakaonana tobva tadana zvakanaka nemukomana wangu. Murume akati ndini handidini handitori mwana munhu pasina chinhu pasina hama dzako nekuti hama dzako dzizive kuti apa unoise unozorwara. Inga hazvina kushata murume obva adzoka kugoko oshotsvaga mari yake 2019 iyoyo obva uya tese obva uya kumusha kwavabereki vangu obva abudisa mari kwavabereki vangu. Ndobva tatirana zvakanaka nemurume wangu ndobva tapinda mubhasi tobva taenda kuHarare. Tasvika muHarare tasvika muHarare dzekuma 6 dzemakuseni tapinda muHarare tobva taenda kunana tete vake. Tichitsvaka vatete vedu bva tatotandara zvakanaka zvakaita sei tichizoti manheru mubedroom amiti chikangoitika usiku ndakadani murume wangu ndakangomuka makuseni murume akarara pake ega ini ndakarara navatete ndobvunza murume kuti murume chii chaitika murume wati shamwari ini andikwanisa kugara newe pandakapinda mumba wakarara ndobva ndatanga kuda kukubata iwe wobva watanga kubudirwa asi hauziwe zviri pauri zvekuti usabata mukadzi wangu mukadzi wangu ndaita sei andakapiwa tichanyadini andizive zvakaitika ini vatete obva zvinonzi azive musikana iwe kana wakarara usiku chii chaunonzwa usiku wakarara ndati kana ndakarara usiku zvazvaka ndinonzwa kuti ndine murume andinaye kapamwe kuti una nyoka ichindiita mukadzi asi ngazvibata miri wangu ndaka munhu wacho andiite sei andimubati ndozvibata miri wangu kuti ndimuke andikwanise kumuka ndinonzwa kupera simba asi ndada ndimuke ndinozvibatsira ndokwanisa muka ndinozvibatsira ndakabva kozvibatsira ndakaenda ndakarara kuti mumba muya muya ndodini zviro zvacho ndini ndotanga kuti kuya zvezviita mukadzi usiku wega wega ah, chiso chake handichizivi kutanga tanga kutanga tanga ndaitoona sababa wangu kuti sei baba uchiya chindiita mukadzi pandakaudza mama ndi mama imi ini kandakarara usiku mama ka ndinoona baba indiita mukadzi handizivi zvinorevei mama vobva ta sei vabereki vobva vandirova kuti unozvitaurira izvozvo Ndati vabereki ndaita sei? So vabereki ndakanganisa handichazviiti. So kubva ipapo face yandidini handisi kuiziva. Vanenge vanenge mafesi akasiyana siyana varume handiite sei? Varume handivazivi. Vanondiita mukadzi. Kana mazamu angu zvinhu zvaitiwo nditengwa mazamu angu. Izvozvo muviri wangu pandiri panapa hauzi muviri wangu. Hautozi muviri wangu. Yapana ndiri maprofita vanodza kuti mwanangu ka hautozi muviri wako unoti one uri kufunga two uri uchini uri kushandiswa kuiswa mukadzi. Zviro zvaita sei zvechitsvuko mumaso wega wega. Ndikati amunye kudini tochokwa ndotoziva ndizvo zvakudini murume unenge aiuya achimwa mazamu angu ichiita zvinhu zvavadini ichienda mberi kwangu ichiita zvanoita unoenda mberi kwangu kubvunza kuti makadini muri kudei pandiri ini ana kuuraya munhu anechitema nemunhu achitaura ndinongondiita mukadzi ndakara nemunhu andorara naye mubedroom kana mumba mudini ndikundasvika mapepe vanhu ndorara mumba mapepe vanhu ka ndokwanisa kunzwa mumutso naye wangu mama ndendakara ndoti amainini muri kuitei nditi nhamba zvandiri kuziva mama ivo kuti mwana wangu kutambira kutambira chii nditi nhama dzangu ana chindodini ana chindoziva pandiri panapa Saka ndakabva ndaita sei ndakabva ndazviudza vabereki baba namai ndirisani ndezvindinotosangana nazvo pane zvinondishungurudza vabereki vabva shamwari usati nyangadza handina kana keya newe sa murume wabva ta sei murume wabva azondisiya murume ati ii ini shamwari handikwanisi kuita sei handikwanisi kugara newe yati ndikutorega tichida titi vana tose saiwe usina kubatwa ndokugara newe sei murume wabva adzosera kuvabereki vangu iri dambudziko iri rakatanga tori mwana mudiki nditori mwana mudiki ndaitoona zviro zvaindiita mukadzi asi ndaitoti vamwe zvinodii zvo zvinodii zvo zvinongoitikawo Saka kuzodzidza zvakawanda ndakadzidza ndabva kupi ndabva kumurume uyu ndopandakadzidza zvakawanda ndochitanga kuzvifambira maporofiti ndobva ndachiudza mwanangu ungawanikwa sei iwe uri mukadzi wemunhu ndiri mukadzi wemunhu ndiri mukadzi wani zvazi mwanangu vabereki vakaita sei vari kushandisa ndati vabereki vacho vanondishandisa vanei ndati hapana hapana chavanacho zvanzi zvakaitika inini baba vangu inini vakakura pana sekuru hama dzamai vavo Sasekuru vakaita sei? Sekuru vakazodii? Vakazofa vechinetsa nababa vangu ndichamwa ndoda mari yakaita sei yandakakuredza. Baba voti handina mari yechingezi kweni kozi vasina mari yechingezi ndipe mukadzi. Baba voti mukadzi ini ndiyena chidini chigare pa ndiwe mukadzi wako ini handina mari yechingezi. Chimwe chechituru, mai vangu inini hama dzamai vangu vakauraya munhu. Chavakamuurayira munhu uya uya waiti akauraya mombe, akauraya mbudzi, vaitora nyama odini opa panesi door. Saka rimwe zuva akazodini wakazouraya mbudzi diki obva adya nehama dzake. Vana sekuru vobva taise vobva varwadziwa kuti iwe sei wadya nyama wega usingadi usingatipiwo nyama. Murume obva taise vobva vana sekuru vobva taise vobva vauraya munhu uya nechinemheni murume obva afa. Sa murume iye paakafa obva taise obva apfuka onetsa kuti shamwa ini kuuraya kwandiita handidi kuripiwa nemari kana mombe ndoda chini ndoda mwana mucheche musikana womurasa masavesa vakazara ndoti zvipere. Ende mwana uye aafi unosvika unonzi mutandawe ndokuna hama dzake asvika mutandawe kuya kuya uchadesei uchazoti uchabudira pamunini murume akauraya uchadese uchabudira pane mumwe munhu achabudira woita sei obva anotorwa mwana kubikwa sare mwana woita sei obva achengetwa kusvika akura samai vangu vakaberekwa vana sekuru vabva vakabva vachoti varase mwana zvedini vakati ah azvidini hazviti tirese mwana vobva tabi vese papi vese pana mai vangu samai vangu vakazodini vakanonoka kuroorwa vazati vane 30 years vasina kachinonzi murume mai vangu kusvika mai vangu vaita sei kusvika mai vangu vazodini vazowanikwa vazondibereka Sanangu vakandibereka pepe mhepo yedini yainge ichingonetsa. Sanangu vadii vakandibereka kuti ini ani andidi mhepo yedini inondishungurudza. Ngati ndise mhepo yedise papi tiise pamwana wangu. Vobva vandibereka mai vangu ndine mwana mucheche. Vobva vaenda nawo kumba kwavo vanoberekwa. Kakudzana baba ndine baba mhepo yedini inondishungurudza ngaende papi ngaende pamuzukuru. Vobva vazvigadzika pandiri. Saka zvekumba kababa kakukura baba zviriko zvekumba kamai zviriko. Chimwe chechitu pane vamwe sekuru sekuru vakakokora baba vangu vanondishandisa vane mabhizinesi vane mombe vane mashopu vane mastereki mumunda imomo saka sekuru vatasei vari kundishandisa nechokwadi ndakarira kusocha zvaka ndotoona chichoshanda mumunda masekuru ivavo asi handizidi handizi zvinorevei saka vatasina maporofita mandibva ndadii ndobva ndachoza ndi mwanangu sekuru vako vatasei vari kukushandisa zvinobata vakudaro handi vakatozvona baba mwana aita sei mwana haadi kunge vabereki vake Wobva ngatodini wobva watora zvacho vanetsa wobva vanetsa pamwe wobva paura zidini gara ipapo wongokushandisa mabhizinesi avanoita zvipi zvese zvanoita rodini vari kushanda ndiwe ndikati oo zvikanzi e kwaya kuti chimwe chechifo kuna sekuru wangu sekuru wangu vamwe vane vakadzi vaviri pane mukadzi wenhaka kwaya mukadzi asiri mukadzi wenhaka anonzi Berita saka ndaiva ndiri kuharare ndakabva ndaudzwa nemaprofita kuti mwanangu pana chinhu pana mwe sekuru anese vari kushandisa nemukadzi wavo nemukadzi wenhaka ndati amunyepi mukadzi wenhaka uriko anonzi Berita uriko mukadzi ndoita sei ndomuziva zvanzi urikuita sei uri kushandisa ndati unondishandisa sei zvanzi murume uyo mukadzi wakaita sei wakauraya murume wake Mozambique murume oita sei obva anetsa murume yangu nemukadzi uya sa murume vakaita sei paakanetsa Samukadzi yemubheriti apa akaona kuti mwana aidii haadi nyama nevabereki vake wadii wakabhatira mhepo yedini aimunetsa yaubvaisa papi obvaisa pandiri asi shamwari gara papi gara ipapo nemukadzi wako ini usandinetsa daga zvakanaka chini chini nemurume wangu ndiri kurara mapurisa ndaingorara mapurisa ndobva ndairara saka ini nyama dzangu ndiri kukumbira rubatsiro dambudziko ndiri kusangana rakaita sei rakaoma ndiri kukumbira rubatsiro kuti maprofita kana kuti chii chakuti munhu chaanacho uya mandiri panditotori muna wamutare handina kana pekutangira handina kana mari yacho yebhazi kuti ndidzokere kumusha ndaziva chifamba kwacho ikokoka hapana kuti ndingatangira pachinhau yechikafu hama dzangu havana kana keya neni nyaya kuti pazbc ikambobuda ndikambobuda kuti pafacebook 2022 nababa tabs Nditi pamwe kuti maprofita ndikwanisa kundibatsira kusa maprofita kana ndiche haana ndibatsira vamweni vachandibatsira vanongondibatsira pandikwanisa kundipona asi kuti change yacho handisangana change yacho saka ndipai vanenge vada kundibatsira vanona pamweya vaya vaya ndokwanisa kudaidza namba dzangu vozondibata pafoni ini namba dzangu i 078 79 44 501 078 79 44 501 sandiuchema kwamuri hama dzangu maprofita kana asiri maprofita kuti vandibatsirewo vane kana chikafu kwekutangirawo ichi ndiri muna mamutare handina kana pekutangira mari ichindibve muna mamutare kusvika kumusha kwacho kundogara handitorina nditori muna mamutare handina kana pekutangira hama dzangu Saka ndibatsira vakaita sei ngavandibatsirewo hama dzangu ini handina chindoziva havana kana kuuraya munhu sandichema kuti maprofita ndodini angandibatsira vakaita sei ngavandibatsire padambudziko rangu.